utipira nacho icho kwadi muri yeZimbabwe ndinoti wa Washington marimire kana kuti Bhozhongora senguwa dzese vano Zimbabwe tingwa tikusikana zvikuruseni pasi pese kuti kana nguwa dzakwana kazhinji tinge chinzona tiri pa nevenyuro chivhiti ZBC National FM asi panguwa ino muri yeZimbabwe nadai kusangana nenyaya iri kutendereka kuti iri kutrade mukati menyika yose munyika muno nokunze kwenyika yose iri nyaya yemukomana anonzi Munyaradzi anobva kunzvimbo ikugoko kuchidoma asi akapondwa kutaura kuni kuti mushakabvu atori mumuchari akaponderwa mukati menzvimbo yekuZhombe akaonekwa kakandwa muri mumwe mugoto urimo muri yeZimbabwe vandiri navo nhasi ava ndo sekuru vaMunyaradzi vandinogona kuti baba ava baba vandinawo panapa nhasi ndiwo anzvadzi yamai vaMunyaradzi kana ndisikakanga seshoko rinoti mai vaMunyaradzi pavakabara mwana uyu vakapinda pachiga cherufu vachibva vashayika mwana uyu akatosara achichengetwa nana sekuru kureva kuti vanotoziva ndivo vapi ndivo ndivo vabereki vaMunyaradzi right muri yeZimbabwe zvandingataura zvakawanda hapana ndingangotaura sekuru nchiti sekuru makadika ndichiti nematambudziko sekuru nenyaya yekutisiya kwaMunyaradzi dzakaoneka sekuru nechidimbo kune vamwe vasati vanzwa nyaya iyi kune vamwe vari kutotanga izvezvi sekuru mune mashoko apa mungataura kuti Munyaradzi akatisiya nenzira ipi asi chii chiri kukonzera kuti Munyaradzi atore nguva asina kuvigwa nekuti pari zvinozve handizivi kuti Munyaradzi akafa musi wani afa musi 11 August nhasi uno isi 1 ndizvo nhasi 31 nhasi 1 ani October saka munhu atori nemwedzi nemadhezi asati avigwa chii chakaitika pana Munyaradzi aive kubhawa ari kubhawa vakaita kurohwa nevakomana vechidiki varohwa vakomana vanonzi vanga vari 5 vamurohwa kudero vakazomutevera akuenda kumba asvika pachigomo chaanga akunodzika kusvika kumba kwavo ndopavakamubata vakamupondera ipapo vamuponda vakamutora vakamuisa padongo mudongo musha wakatamiwa doma vanga vakamuvharira vachibvisa mapatsi avaida saka vaiti vakabvisa pati yavabvisa iye kuita aisona kunanesa aitosona munzvimbo iyoyo nesu munhu anotozikamwa vasona kudero vapedza vaona kuti munhu akutsvakwa serious pavaibviswa mapatsi mungave neruzivo here sekuru kuti mapatsi akabviswa mapatsi api pana Munyaradzi isu patakaona nemaziso edu tichimubudisa mugoti momo panga pasina ziso kuzoita panapa anga akachekwa rurimi pasina achekwa nepanapo asoni kuzouya kuno kwakatemwa ndoti tisingazivi mukati umu kuti vaitora urozve iri kana kuti iropa raibuda zvanga zvakashota nyaya ichibva yaendeswa kumapurisa nyaya yakaenda kumapurisa imi makazozivisiwa nani kuti muzukuru kuno kukafa isusu aigara kwavatete hanzvadzi yababa saka vanoti vamushayiwa 2 days vachimubvunza kuti Munyaradzi hatisi kumuona vangonzwawo nyaya yekuti akarohwa kumashops manheru akatosangana nevanhu achikuda ropa vakamuti chienda kumba pana watomuona achikuda ropa ndobva aenda kumba saka pakuenda kumba ipapo ndopakateverwa nzira akabatwa ndobva vaponda Munyaradzi kutsvagwa Munyaradzi achawanikwa so pamakazosheredzwa mushure mekuti awanikwa manje saka anzi awanikwa isi takanosvika tikazama kubudisa mvura mugoti mwe mushini wataibudisa munyama mvura wakaramba tikamboreverera tapedza kureverera ukaenda kwamutsa mvura ikabuda nofunga takaita 2 hours tichibudisa mvura yapera takapinda mukati tapinda mukati muya tinoona kuti ndiye takanoona zvoshuwa mukomana ndiye mamadhaka anga akatoita kunyura mumadhaka tikatobva tamubudisa paya taisa panze tikafonera polisi tamuona ndiye chiuyai polisi yakati timirai mota hatina tinouya kuma11 vakabva kuma11 vasvika kuma11 kuya vakatora mastatement pedza kutora mastatement vakatora mutumbi vakaenda navo vakati tikuenda kupostmortem nechipiri chiya chakapfuura vakati china chikapfuura vakazotiti chitatu cherimwe wiki rechi3 chitatu chiya ndo vakati hatirungoenda kupostmortem nekutodzoka imimi moto yako kweko mozotora chitunhu mapurisa tofunga takaita saizvozvo tikanogadzira mota kumba tikapinda munzira tikaenda kutora chitunhu tasvika kuya vakati pa chitunhu vatoti nhasi tosvika imuchidi chitovigwa munhu hatina kuramba tanga tataudza wavo kuti chicherai uko tiri kutoya
kuzoviga munhu. Saka munoona kuti gowa raMunyaradzi rakatocherwa. Rakatocherwa, takatozorifutsira tatoona madhezi acho awandisa. Ishe vakazoti achifutsira irinda iro nokuti ringazokonzeresa kuti mvura isati isanaya. Ndokufutsira kwatakariita. Right, postmortem mapiwa mutumbi. Tapiwa mutumbi paya chinzi akaenda kupostmortem. Makatonzi waenda mutumbi kana postmortem. Rakatiita mapurisa vakati bepa repostmortem haripi umunhu. Ndomataurira vakatiita. Saka isitapinda munzira tikuenda kunochengeta chitunha chedu. Tisati takunotena kuti takusiya movha inoenda kwaakapondiwa. Ndopa akatanga kutaura misai mota munoenda neni kupi. Izwe rebuda pabox. Alright. Munoziva here kuti handina kukuna muviri wangu. Ndakafa ini ndakuvara vachitora mapatsa vanhu. Akataura zita revanhu kuti indai pamugodhi iwoyo wandabviswa. Munotaura nevanhu. Takabva tarowa mota takasvika kumutoo wekuya. Tikaendeswa seri kwemagirosa ndokwangu wakadonhera mukomana angasvikirwa nemudzimu vaitaura nezvemo. Mukomana aisvikirwa achibudirwa naMunyaradzi. Mune mana here kaunti yanga iri shamwari yaMunyaradzi? Yanga iri shamwari yaMunyaradzi vaitosenza vose. Ndiye munhu akanga kubudirwa manje. Ndiye anga. Asi zvaitaurwa ipapo makazviona kuti aitotaura zvinhu zvamusingazivi. Aitotaura nezvekumba kwedu achitaura kuti gogo makavapa here mombe kuchengeta kwavakandiita. Tikati asi kureva kwakaita uchifamba vakaratidzwa mombe zvikanzi vakafara. Tikati vakafara. Ipapo aina sekuru vaishedza nezita. Vaida kuti ataure zvaive pasi. Asi vachitaura kumutoro. Vachitaura kumutoro vasingavazivi. Vakati shedzai sekuru nhengi vauya. Sekuru vaya vakashedzwa vakauya. Kwakauya vasirivo vaidiwa. Asi vari verudzi rwedu. Zvikanzi ini sekuru mauya nimbokubata ichi chifuva chinyi ndione kuti makasimba here. Ndobva munhu anga akatarira pasi akadai. Akabva aisa ruoko rwake pachifuva chavo. Zvikanzi hana yenyu imi haina kusimba. Handidi mimi ndikuda sekuru ngavauye vandikushedza nezita. Ndovakabva vasvika. Zvikanzi wadiko muzukuru wangu. Zvikanzi sekuru ndakafa ndichipona. Ungade kunditakura kuenda neni nemuviri wangu wakashota. Handina kwani munoenda neni. Tangai mapiwa mapatsa angu. Driver uya kuno. Driver unopiwa vhudzi. Ndora unofamba ukaisa mumuromo. Vhudzi rangu ndokuti mufambe zvakanaka. Kana musina chamapiwa changu musafi makanditakura. Munope mukanditakura mota ichabheuka mukapera kufa mese muri mumoto. Hakuna anosvika. Mirirai vanhu vauye. Kana vasina kuuya imi munodzoka. Tikanzi nasekuru vaya vaibvunza. Saka wati unoripwa sei? Tikanzi isai nzeve ndikuzevezere. Vamwe isu hatina zvataita. Vaizevezera ivavo. Vachitaura hanzi taurai zvamunoda. Sekuru vaya ndovainzi taurai zvamunoda. Ivo vanoti ndaka nezwi. Saka nzeve vakaisa kupi? Padhuze nechine mutumbi. Padhuze nemutumbi. Aiwa uyo anga ave akasvikirwa aitaura. Ndiye aiti isai nzeve dzenyu ndikuudzei. Tikanzi ivo vanoti ndakati ndoda 20. Tikanzi chete. Ukanzi 30 akaramba. Ukanzi 40 akaramba. Akati 50 akaramba. Akati 60. Ukanzi apo pari nani. 60 ndo zvandofanira kuti vandibhadhare mombe 60. Vapedza kubhadhara zvinhu izvozvo muchatora chinofema. Tisingazivi chinofema ichi kuti imombe kana kuti imbudzi. Asi chine makumbo 4. Mosvika muchisungira pamugodhi wandakakandwa iwoyo. Chofira chiri ipapo. Motora futi mvura modzokera kumashopu mamwaya pamashopu ese kubva kune kutanga kusvika kune kucheto. Muchaona pane mwana achasvikirwa ipapo. Pane zvakataurwa izvi sekuru zvekusungirira chinhu chinofema kana kunomwaya mvura. Pane zvamakaita? Hatina zvatakazokwanisa kuita nekuti mukomana uyu akazobatwa namai vake vakamunamatira. Kumvura munotora here? Mvura takasara takunotora tikanomwaya hedu ipapo. Mvura makanotora? Takanotora tikamwaya. Ndichikurangarira ndichitaura nemi muchiti nhasi ndiri muZhombe ndatora mvura ndaenda ndamwaya. Asi ndinonzwa sekuru kuti pane zvimwe zvakazoitika pamashops. Kuti pane mbudzi kunzi yakaita sei chikorode. Mungave neruzivo zvimwe kuti chii chakaitika. Munogona kunge musina kuzviona but makazonzwa mashoko akusika sezvaingoita kuti mutumbi kumuchari une zvauri kuita. Hapana zvimwe zvamakazonzwa here zvakaitika pamushure kunge manomwaya mvura? Musi wandabva kumwaya mvura iwoyo ndo musi wakasara kwakuonekwa mbudzi yaipinda mumakombi ichitsaka mapatsa nemotikari yakazopinda mushopu andakadarika namwe. Masisara makupinda mutamshopu. Mota ikapinda ikaita sei? Kutobuda murodhi? Motikari yaitobva pachikoro. Saka yaida kubudarika ndobva yatopona mukopinda mushopu ikarwamo.
munhu akarohwa mumushandiri kanti munhu aitotengawo munhu aitotengawo. Saka ndine zuva ramakakwanisa kuunganidzwa nemadzishe kunzi ishe wenyu aripo, ishe wevanhu vari kunenedzerwa aripo, pamakasangana imimi. Nekuti pane zuva rimwe ramakasangana mukaguma musina kuwirirana, mushure muchinge muchiti tanzi tinoviga but isu harisi kugutsikana. Mapurisa aripo akadzokera pasina chete sei chafamba ndirika. Muchibva mazosanganiswa imimi misha miviri iyi, kuri kufungidzirwa nemi mune mwana akaba. Pamakasangana paya pane mashoko akabuda here aitaurwa nevainenedzerwa kana vamwe kuti tabvuma takaita zvakati kana kuti koita ndisiri takaita? Pane zvakabuda here? Ya, pane zvakabuda. Baba vevakomana vakaponda vamwe vazukuru vavo vamwe vanhu vanotaura ivo kuti vana takavabvunza, vana vari kuti vakatuma, vane vanhu vakuru vakavatuma vari ari mabusinessmen, amwe ndevemugodhi, amwe ndevechigaro zvematombo. Vakatoti vana ava tichawani nguva navo kuti tigare navo, vari tofambwa navo vachindiwa navo kunana Gweru, vari tofamba vari mumota yevanhu vacho vakavatuma. So nguva yaitika zvinhu izvi pane umbowo mashoko amakabata kuti kana vakazoti mangwana makatirevera pane pazviri? Pazviri nekuti ipapo isusu vamwe vasiri madziri vangu vasingabvumirwi kushanda nefoni dzedu dzino. Munhu aibvumirwa ipapo ndiishe. Ishe wedu anotori nazo zvese nemabhuku ainyora. Mwoyo wenyu zvichitaura kuti vanhu vabuda pachena kuti vari kuvanhu vakauraya. Shoko ramakatanga kufunga ipapo kuti makubatsirika ndire kuti chii? Takatofunga kuti sezvo polisi yanga iripo ichitosimuka ipapo ichitongonosvika ichibata munhu womugodhi, yatobata munhu womugodhi, takutoteverera mumwe mese, takutodiziva sevanhu vakutoziva nyange mumusha macho zvinhu zvichitozikama kuti zviri pakati. Saka taitongofunga kuti polisi kungosvika tichiti uyu bata iyu saisimbu, bata iyu saisimbu, nokuti vanhu vari kutozikama vese. So apa tingati isusu polisi haina kusunga vanhu here kana kuti ine zvayakamirira? Polisi kuti tingati ine zvayakamirira zvava nenguva, ine zvayakamirira nemwedzi wacho pawave takutomanya wechituma. Vakatombobata vafana vacho ivavo vakavaregidza. Vakomana vakatombobata vakomana ava, tikatombunza kuti vakomana vabata, tikangozoona vakufamba vave kunze. Saka post-mortem pakutanga sokuziva kwenyu kuti munhu akaenda kupost-mortem, pane zvakabuda here zvakaita vanhu post-mortem kana kuti iri kunzi itwe kwezvino zvinhu yekutanga? Post-mortem vakayeti vaenda, vati vaenda isi tiri kuzama kuvabvunzawo kuti makawanei post-mortem, nokuti isi tanga tine zvimwe zvatandaonawo nemaziso edu. Sokureva kwenyu kuti makati apa pakati pakagurwa, pakadai pakasonwa. Munhu anokwanisa kusona munhu akafa, munhu akaita sei? Ndiya kunze kwana chiremba hakuna ndirika. Right, imi sokunzwa kwenyu kuti kwanzi izvo munhu akamboiswa mudongo umo, hapana chakataurika here pava kutaura kuti akaiswa mudongo nani, uyezve kana kuri kusonwa akasonwa nani? Akatobuda mazita acho, akatobuda kuti mazita, akatobuda mapurisa aripo kuti Nhengi ndiye anoziva kusoniwa papa. Munhu ari kunzi aisona uyu mushando wechimwe chipatara? Mushando wepachipatara chirimo muzvimbomo. Nanesi wacho zvese mushando wechipatara ari mushando wechipatara panzvimbo ipa. Saka iko zvinozvi pai pamakamboziya mutumbi uri pamba, akazosimudza pamba kuendesa kumochari ndiani? Ipolisi. Mutumbi waenda kumochari, takazonzwa kuti kune zvakuitika, muchinzi muri kufonerwa, imi muchikubvunza Sekuru ndiri kunzwa kuti muri kufonerwa kuti huyai kumochari, huyai mubuditse mutumbi. Sokunzwa kwenyu sunda zvima nenge zvimwe zvidona pasi. Tichitaura kuti ndidzorerei kwamakanditora. Saka iko zvino zvisekuru tifane nyaya yekubva pakutanga wamakataura naye pakaita audio yakatenderera zvikuru sei handitika. Tikafamba tichiti nhasi day 8, nhasi day 9, nhasi day 10, tichifamba munhu asati aita sei asati avigwa, kusvikira yakutobuda mune dzimwe dzinefenyuro, kusvika dzakubuda baba kana kuti Sekuru, baba taurei vega kutaura kwamakaita.
makazotaura shoko muchiti mashevedzwa. Ndakataura namambo, ndikataura nemi. Muchiti mazoshevedzwa zvakare musi weMandela kunzi mutumbi uri kunzi uende kumochari. Mutumbi kuenda kwauta kumochari yaive nyaya yokuti pawakaenda pamochari pakutanga zaona kuitiswa zvakanaka here kumochari kana kuti wanga usina kuenda ndekekutanga. Why wainzwi kuenda kumochari pakutanga iko zvinozvi iwo kambonzi waenda kumochari sokuziva kwenyu imi pakutanga kuenda kumochari? Pakutanga mapurisa akatiti vari kuenda naye kumochari. Avazoona kuti isu taramba takuona kuti kumochari sei tisingawaniwo mapepa kana kutsanangurigwa kuti awanikwa akaita sei. Hatina zvatakaudziwa. Pakazouya umwe mupurisa akatiudza aripo ipapo maziso aripo kuti hatina kukwanisa kuenda nawo. Takati waenda kumochari asi hauna kusvika. Mutumbi hauna kupinda mumochari. Saka tichaita kuti uende kuHarare. Upata mupurisa watopura kuti no patati takaenda hatina. Saka iko zvinozitaura kuti uchienda manje. Uchienda kumochari. Asi iko zvinozvi mutumbi zvauri iko zvinozvi. Iko zvinozvi mutumbi waita sei? Hauna kushata here zvokuti wakubudisa mweya kana kuti makonye? Mutumbi haubudisi mweya. Right. Haubudisi mweya. Ndingangoti pamwe ungazobudise mweya wakuenda kuchierera. But pari zvino haubudisi. Yes. Pari zvino haubudisi. Yes. Saka iko zvinozvi makashevedzwa Sekuru nemapurisa. Zuva racho ndakataura nemi muchidzi mafonerwa imi kunzi chiuyai titore mutumbi tiende kupostmortem. Vaiti vada kuenda pamwe chete nemi here kana kuti munofanira kunge muripo kana kuti mutemo unoti veukama vanofanira kunge varipo mutumbi uchienda kupostmortem. Ende imi pamakanzi uyai tiende nemutumbi kupostmortem makati chii makasvika muchironzero? Isi takaona zvisingafaniri kuti tiende kupostmortem. Tongoziva mutemo ndewekuti munhu akapondwa anoenda kupostmortem. Hama dzemunhu dzoya dzoudzwa kuti munhu akafa sei. Alright. Saka imimi tichitaura nemi pamhepo paya mairatidza Sekuru kuti makatsama. Sekuru mune hasha yekutaura. Imimi chiri kukukonesa icheche kuti iko zvinozvi hanokuda kwaizvozvo handisi kukwanisa kunoviga muzukuru wangu. Asi kunzi kwokuti kana ichi neichi neichi chaitwa hatisi kuti imi muri kugona kana kuti muri kutadza asi munenge mune maonerani enyimi. Chii chaicho chamuri kuti kana chisina kuitwa ichi nechichi handisi kukwanisa kuviga muzukuru wangu. Chii? Ndiri kutungamirirwa nemufi. Mufi ndiye ari kutungamira kuti nemafiro andakaita kuti mundivige ndisati ndabhadharwa kana kuti vanhu vasati vabuda pachena nemapatsi angu. Munhu ari kudzokera isu tindokwanisa kufa mangwana asi ndasiya ndadzvarira mhuri mwenzi yakaipa. Aiwa tinotenda ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndo zvamamuchidzwa apa ndo Sekuru vaMunyaradzi. Nyaya iri kutrenda, nyaya iri kutenderera, nyaya yakaitika yemukomana atodarika 1 month ashaika mukati menzvimbo inocherwa goridhe kuZhombe achibva kuGokwe kuchidoma padhuze nepachemowa apo. So ava ndo Sekuru vacho vatichedzera kuti asati avigwa nyaya yekunzi huyai zvakare tiende kupostmortem. Ivo vari kuti aiwa handina kutoendako nokuti handina chandinovinga ikoko uyezve handisi kuona kuti pane chiri kudifadza. So nyaya iri mumaoko emapurisa kutaura kuno kuti mapurisa zuva rega rikasikwa naMwari vanenge vachiita sei? Vanenge vari mukati mekufamba vachibvunza kuti zvakamira sei. Ndifunga amai mange muripo manzwiro amuri kuita imimi panyaya imi hamuna here zvamungada kubvunza Sekuru kuti maonero enyu because tiri kuda kuona zvakasiyana? Inini ndingada kubvunza kuti Sekuru ko zvanga zvakadii kuti vafambire nyaya idzi kuti chitunha chikwanise kuvigwa. Kana kuri kukumbirira kuti mwana Munyaradzi azorore kana kuri kukumbirira kuti zvidzokere kune vakafa dai vazvigona Sekuru vachona vakumbirira iyo chitunha chiona kuti ini ndoda kuti zvidzokere zvakati zvibude pachena kuti zvakadai ngazviitwe. Kana mapurisa kana angave ani kana angave chii zvibude pachena. Ndozvatanga chida kuti Sekuru dai zvaita mataurawo nechitunha ichi because midzimi yenyu handiti. Saka pamwe inogona kukunzwa yekuti ngazvidzokere kune ava vakaponda. Ipapo panotinetsei nekuti kuti nditaure nawo ini pasina zvatomboitika zvinonetsa zvinogona kutondipedza ine nemhuri yangu. Ndiri kutotyawo
asi anokwanisa iye ndiye anotokwanisa kunditungamirira. Ende pese pari kuitika zvinhu munenge musina kumbobvunza ndiri. Ine ndisina kutombobvunza kuti titoziva munhu akapondiwa tisingazivi. But takasvika pakuwana munhu kuti kuziva kuti aiswa mudongo. Kuziva kuti aiswa mumugodhi. Kunomubudisa mumugodhi kuziva zvese zvanhu zvakavanzika zvabuda. Saka kuti inini ndimunyaradze panonetsa. Panonetsa anondipandukira. Hashi, echokwadi muri yeZimbabwe ndofunga muri yeZimbabwe vakawanda vangarungati mekubvunza Bhozho nyaya yasvika papi, nyaya yasvika papi. Sekuru ndima kasunungwa kuudza vanhu kuti Munyaradzi asati avigwa. Dzimwe dzenguva patinotaura isusu vanhu vaifunga dutauro sikuswera. Sekuru ndima kwasa kuudza vanhu kuti muri yeZimbabwe muzukuru wangu Munyaradzi asati aita sei? Pamusoro muri yeZimbabwe tichikuzivisei Munyaradzi asati avigwa. Zviri kutonetsa zvaMunyaradzi. Kuvigwa kwake kana asati awana mapatsi ake zvese zvakakwana zvake panonetsa kana neswa nasekuru wacho zvati zviri kutotinetsa nokuti tikangorerutsa apa tinobayiwa Kutotyawo tiri kutotyawo. ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zvamanzwa ndodarira ndinga tinaro pazuva ranhasi tinzwa kuti nyaya yapapi ndo Sekuru vaMunyaradzi vandinawo panapa vari kutizwa vari kusvikawo kubayiwa vari kusvikawo kupara mhosva kuchi kumovhi. Tatenda